Mubhaibheri dzvene muchishona chanhasi, Zvirevo zvaSoromoni, mwanakomana waDhavhidhi, mambo weIsraeri, kuti uwane uchenjeri nokurayirwa nokunzwisisa mashoko enjeri, kuti uve neupenyu hwokuzvibata hune uchenjeri, uchiita zvakarurama nokururamisira uye nekuenzanisira, kuti vasina mano vapiwe uchenjeri, jaya ripiwe ruzivo namano. Vakachenjera ngavanzwe uye vagowedzera pakudzidza kwavo, uye vanonzvera ngavawane kutungamirirwa, kuti vanzwisise zvirevo nemifananidzo, mashoko nezvirahwe zvavakachenjera. Kutya Jehovha ndiwo mavambo ezivo, asi mapenzi anoshora uchenjeri nokurayirwa. Mwanakomana wangu, teerera kurayira kwababa vako, uye usarasa kudzidzisa kwamai vako. Zvichava chishongo chakanaka pamusoro wako, nouketani hunoshongedza mutsipa wako. Mwanakomana wangu, kana vatadzi vachikukwezva, usabvuma zvavari kuda kuti uite. Kana vakati, handei tose, ngativandirei munhu timuuraye, ngativandirei mweya usina mhosva, ngativamedzei vari vapenyu seguva, uye vakakwana kudaro savaya vanodzika mugomba. Tichawana marudzi ose ezvinhu zvinokosha, tigozadza dzimba dzedu nezvatichapamba. Isa zvinhu zvako pamwe chete nesu, tigova nechikwama chimwe chete. Mwanakomana wangu, usabvumirana navo, usaisa rutsoka panzira dzavo, nokuti tsoka dzavo dzinomhanyira muchivi, vanokurumidza kundodeura ropa. Hazvibatsiri sei kutambanudza mumbure, shiri dzose dzichinyatsoona. Varume ava vanovandira ropa ravo vomene, vanozvivandira ivo pachavo. Aya ndiwo magumo avaya vanotsvaka pfuma nenzira yakaipa, inouraya vaya vanoiwana. Uchenjeri hunodanidzira nenzwi guru mumugwagwa, hunokwidza inzwi rawo pachivara. Kumusoro kwemigwagwa ine ruzha hunodanidzira, pamasuo eguta hunotaura shoko rawo huchiti, kusvikira riniko imi vasina mano, muchingoda kugara musina mano? Kusvikira riniko vaseki vachifarira kuseka, uye mapenzi achivenga zivo? Dai makateerera kutsiura kwangu, ndingadai ndakadurura mwoyo wangu kwamuri, uye ndakazivisa pfungwa dzangu kwamuri. Asi sezvo makandiramba pandakakudanai, uye pasina kana mumwe akateerera pandakatambanudza ruoko rwangu, sezvo makashaya hanya nokurayira kwangu, uye mukasagamuchira kutsiura kwangu, iniwo ndichaseka panguva yenjodzi yenyu. Ndichaseka dambudziko parichakusvikirai, dambudziko parichakukundai sedutu, njodzi paichavhuvhuta pamusoro penyu sechamupupuri, nhamo namatambudziko pazvichakukundai. Ipapo vachadana kwandiri, asi ini handingavapinduri. Vachanditsvaka, asi havangandiwani, sezvo vakavenga zivo uye vakasasarudza kutya Jehovha, sezvo vasina kugamuchira yambiro yangu uye vakashora kutsiura kwangu. Vachadya zvibereko zvenzira dzavo, uye vachazadzwa nezvibereko zvemano avo. Nokuti kusateerera kwavasina mano kuchavaurayisa, uye kushaya hanya kwamapenzi kuchavaparadza. Asi ani nani achanditeerera achagara murugare, uye achagara akasununguka, asingatyi kuparadzwa. Iri ishoko ratenzi.